kuito kwamba alipisa mtatu kwamba alikelea kwa mkulipisa kwa hiyo kudai hapana msongo kutukulia. Right. Liberty. Taurira mambo wakasunuka. Chiwama Ngwarirai na baba. Ndiye na baba ka. Taura tizo. Hii new page of fake. Ndizo ka? Ndizo. Mumangari ndi Liberty Chokera mwana. Kunana akagarapa. Todokozwa sedai. Namwe baba akagarapo tati ngagare hawo. Ndaona kuti mwiri wawo naugwinya. Mushamuno urwere usingaperi. Urwara kusikazwisisiki. Kuti munokwanisa kutosumuka kuti munombounganidzana kuti ngatimboite kuti kuona kuti chii chiri kukonzeresa kudai. Munosumuka makatobatana tinotobatana pamwe nongosara pamumirira takaita. Pane usipo hake wanga akazokanganika kuiswa papepa kuti ange chiuyawo mudiki hari mudiki pane isari apo. Motokaisa Oliver, Nobert, Lovemore, John na Ngwarirai. Saka tinosumuka toenda kutinoenda. Tine zvatinozweyo. Maringe neupenyu Liberty. Handitongi zvemunozweyo. Zvinyi Unotaura zvemunozwa. Zvinozi pane munhu une mushonga wakakamba zvinhu zvake. Wakaromba wacho kwetinofamba tinobate kuti pane wakaromba pakati pana babangu. Wakarombenyi chinorwarisana. Ini ndichazvitsvaka hangu asiwo tibudisire pachena zvakaromba. Zvinoita kuti anhu arware. Hazvindozi wakaromba. Asi mishonga yacho ndiyo yedu kuti idini ichibatwa kuti zvinyatsozikana kuti chiinyi chaicho chakaromba chacho. Anhu anoite marwarirei unosha kurwara. Dzimwe dzenguva munokwanisa kuti kana kuti mwakapamba kudai chitiko chendingakwanisa kutaura vanhu kuti ndokwanisa kuti mwagara pamba mwana unokwanisa kundopomoka kuti mwana opomoka. Amuone ari mwana une kana 10 years otobuda otodini otoenda. Unokwanisa kubuda kana zvekuma 3 usiku. Unondobuda usiku ototiza otodini otoenda. Kana zvekuma 3 kwakuti kuedza mochitsvaka mwana unozomutsvaka ngomwe mwatienda pemwaenda kotsvaka kuona kuti mwana uri papa mozondomuona anozobuda ega mochienda kohamba mochibate izvozvo. Vise mari yako yedare ripasi tionobvunzana baba. Mazvizwa matangi kuzvizwa mudare here kana kuti makatombozvizwa? Takatombozvizwa tikafamba. Tikufamba hapana chati chaguka apa. Unyafamba zvisi kubude pachena. Zvinonga zvine mutavanyango wakufara zviro zvinozvisadini zvisabuda ba. Alright. Imimi manje ana baba chironga daira irenyu mudaire mwana. Hakuna unodzoke kumbaba. Mazvizwa? Hakuna unodzoke kumbaba. Munodzoka taipedza nyaya. Nasi. Chakanaka. Hakuna unodzoke kumba. Imimi raini rimweni akagara pasi. Zvataure mwana mwazvizwa. Mwazvizwa. Mwakambozvizwa? Mwakambozvizwa? Hino kuti mwakazvizwa, mwechichigara henyu imwimwe. Kana mwechinyatsoziva kuti mumusha mwedu mune munhu wakaromba ana ari kushupika, mwochindogara henyu. Mwakabarire. Kubarira ana ekutambudza ngeurombwa. Chimbonditsanangurirai baba. Urombwa hwacho hazi hwakamborombwa kuti zvidini. Kurima, zvitoro, ing'ombe kuti dziwande chinyi. Mwechimbozwa here? Mwamuzi kurima, ng'ombe kuti dziwande. Alright. Zvakanaka. Chibvisai daira renyu. Munodaira mwese muri daini. Daira renyu batanidzai. Nekuti ana edu asaroriwa. Alright. Ngoti kana aite disi rekuise pana manje harorwi. Ngoti anonga achitumbuka kakuite magwere angarorwa. Zvakanaka. Tinochiitarisa zvedu. Hakuna unoenda ba. Hakuna unoenda. Cheningade kutaura ngechekuti munode kusiye gata ramambo.
mwode kusiye gata ramambo panapo ndichatombomupe mupurisa mwobuda mwodzoka panapo muchizovhenekwa futi mudare mwangu muno asi ndambomupe wokutanga mwazvizwa muruzvizwa here ndinombomupe wokutanga mwoenda handi kureba mwopetuka panapo tochipedzerane mudare munomu amweni anhu echiona chimbogara inyu pasi baba ndaide kumbomubvunza asharuka ino kuti pamweni pano unoda hake tisati afamba kuti mambo ndatsvangira kata ndii ndakaromba pakati penyu papo unoti inini mambo zvekufamba tisasafamba hedu ndini still uchandobatwa mwarizwa uchandobatwa saka zvakanaka ngezvekuti asharuka anoti kutendeutedzi kudini kuwa wogara hako mambo ndini ndakade kuzamawo kuti zvimweni ndikaite zvakati ndinoitawo mare hani zvakanaka inyaya inosiririsa mwana wa amweni ana ari pano ndiani auya newewe simukai simukari bati uyo ndiani wako yanjadzi uyo ndiani wako ndiyatete hanjadzi yakaroorwa here atete akaroorwa here iwe wakaroora here iwe wakaroora here iwe wao chimufana ana baba ana enyu aya ana irizo riri kungaa mumhatso mudoti adini muchizviona izo riri kunga akadzi ano ichibikawo handiti muna akadzi rini pano usina mukadzira munauka saka nawo mudoti adini endai paza riro nano 1 2 3 4 ndizvoka naLiberty naakomana asikana aendi andibatira kuti wakaromba ndiani tinobva ndiri kuchimanimani nyaya inonesa nekuti mufemili medu tine vana baba vedu vakangosiyana siyana kwanobva kwacho kwakangosiyana siyana but nyaya hombe dziri kunyanyonetsa vakuru vedu havasida kugadzirisa zvinhu pamwe pacho havasirivo vakazviita zvinhu zvakatoitwawo nevana baba vavo vakatoshaya but tochikati chigadzirisai zvinhu zvinake sekuti isusu taavana zvinhu zvakunetsawo patiri zvinhu zviri kunetsa kuti vazvigadzirise ndosaka tazoti ngatifambe tione kubatsira kuti toita sei vada kuroorwa wacho wapinda mumba hapana chaanoita chinonyatsobudirira vanhu vanongogara vachimbonesana nevarume plasi kuti unyatsoti uri pamusha zvinhu zvinonetsa isusu vacho tinototowo tiri kugara tega hatina kuwanikwa munonyatsotionana neshamwari pakapo mowirirana mowaka dzimba dzemwepo dzimba dzinofa wada kuti horaiti watiraya kuti imba nganditirai imba imire hapana chinobuda wada kuti tingandichiplana ndionobwatawo mari yekuti ndionoo kurarama mari yacho inongotsakatika pasina chaunenge waita tochiti kune vakuru varitarisai ndo zvinhu zviri kuitika isusu tiri vana totochimurode tapindawo mudzimba tawanikwawo ngatichifamba tinofamba tafamba tinobata vakuru vacho tindo vanhu vari kukonzeresa zvinhu tochiti waraiti ndo zvaitika vana baba mazwa kuti ndo zvaitika ngatichiplana kuti tabva pastage iyi ngatiende pastage iyi pamberi tinonyatsototi ngatibvise mari wabvisai ainayo ngatichibatirana tese as family tione kuti toita sei tinoplana zvishuwa asi umwe naumwe akumba kwake hapana chinobuda patsvaka pane munhu anotsikira kuti zvinhu zvisabudirira inini nonzi Anniah Chokera zvinhu zvataura mukomana zvokuti
mwana anokwanisa kubuda kuma3 usiku. Ihanzvadzi yangu last born. Saka zvari hanzvadzi yangu last mumba mwedu isusu. Wakati akarara isusu tatatobudawo taendawo kuhodha nemunun'una wangu uri kumashure kwangu. Wakati akarara mumba ichobva ati ndiri kuda kubatwa, ndoda kubaiwa kubayiwa ngemipfumo. Mayo sekuti munhu unonga ari kutarisa ane madziso enyama asina imwe. Obva ati iwe uri kuti ndiri kuda kubayiwa, ndiri kuda kurohwa, ndiri kuda kupfimwa, uri kuda kupfimwa ndiani? Chirara pakati pangu nababa. Obva arara pakati kudaro. Obva azoti mama inini ndiri kuda kutodini, ndiri kuda kutofa inini, handiri kundibata. Alright. Mai chobva igina wakazondama ngekundoti jamba zviya zvekujamba zvekuti mwana wakutodini wakutoenda vasvika wakandoti jamba kubva pamubhedha kudzika adzika pamubhedha obva atofura ndobva atidhisa kuenda sekuti baba anga akadhakwa. Baba anga akadhakwa nayo bamhanya abuda kunze obva atodaidzira imwe hanzvadzi yangu kumashure kwangu inoteerana nayo ebhinzi ona mwana wadini wabuda watoenda. Ebhinzi wakamhanya achobva ati uri kumhanya nouku ari tuna Lovemore. Adaro zvezveni kubva kutsvaga mwana akamushaya, kutsvaga akamushaya. Achobva azitobatsirana nemana amwe masoja nemasapoti akanga egedha pamaini yakambobuda pachauzutu. Abatsirana zvezveni kubva atsvaga mwana kubva amushaya. Isusu takazofona tikati isusu imwimwe baba ndakabva ndazofonera baba ndikati imwe baba muri kuzviona here zviro zvaitika apa zvazvisipe. Imwe chitsvagai pamunoenda pamunodini pamunoenda kombozvibvunzira kana pechida kuti pabatiwe ndiro nekuti muri anhu yagara ari echianhu mubate plate kuti mabate ndiro kuti mwana adini adzoke kuuya kumba. Baba akazvizwisisa akati ngatichidini ngatichienda. Asi zvakazondishamisa ngezvekuti inini baba angu inini ndiwo ane mwana wabuda mumba. Mukoma awo eimwe imba sekutaura kwamboita uyu kuti dzimba dzakadini dzakasiyana. Amwe baba mukuru ekuimba imwe diki kubva azotaurirwa ikoko kwacho kwetakaenda kuzi endai mwobata ndiro kumba kwenyini nekuti mwana adini adzoke handiti. Saka zvinhu zvakandotipa question mark kuti sei nokuti inini kana ndikasvika pamba palavhu uyu nditi handibati plate inini changu ndotaurira chinyi munin'ina kuti uona unodai so wakabata chinyi plate yako ini handibati ndochiyanhu chedu. Atagara pakadaro chiri kutishamisa weisusu kubata mari chaiyo haupedzi kana 2 months. Petitori izvozvi zvitiri 2 apa titori nemari dzekuti pamwe taidodai takatobuda last week but tiri kutozeza nekuti mari yacho ukatoiti waibata nhasi haupedzi 2 months uchiri kudini kuitenderedza unonga usisina kuti nditi inonga yaendepi kana yaendepi hapana cheinonga yashanda kana kuti chounonga waona kuti mari yashanda zvekuti. Uyezve isusu wacho pana ana baba edu chaiwo akatibereka handiti paulaini hwawo apa ndiwe tiri kuona asi ana baba mukuru kuti akashaika. Ana baba edu acho haana kuchena kuzoti zvekwana baba mukuru tichada kuzvidini isusu tiri vana baba edu acho asina kuchena. Ndosaka tati tizodini tichitipana sezvo isusu nokuti ukada kuti honai ana hanzvadzi kana anini dambudziko iri harisi kupera tikada kuronga chiro hachiendi mberi kungotaura zvinondoperera mukutaura. Munhu ati akumba kwake ototi inini toita zvemhuri yangu, munhu ati akumba kwake ototi inodini kuita zvemhuri yangu. Saka todini kuti isusu tibude chinyi matambudziko nekuti pamwe pacho ukatoenda pamba pemunhuka kuti waenda kuenda koorohwa pamba pemunhu tizira handiti utozoerekana wakubudirwa uzozwi wanga uri kutaura amene zvawanga uri kutaura zvawanga uri kutsanangura kana kuti wanga uchigonda anhu kana kuti iwe wotoshamisika kuti zvazomboitika nguwai asi zvaitika iwe usikatozvizivi. Chionai togadziriswa sei dambudziko rakadai nekuti alright inini handina hangu kurohwa nditi asi ngandichiitawo zviro zvipenyu zvekuti ndine mari yanguwo handiti yekuti handichaiti pfungwa stress hapana. Saka takachizoronga kuti alright isusu takangotaura jenyo izvi sekuti rakandonga rindori dare kuti isusu ngatisamangara because tikamangara pachikoko
ndomusha mwedu isusu because tiri ana chikoka. Tikaenda kwangorima vazukuru yaira chini beta handiti. Saka isusu ngatichimbobudawo kunze. Munhu unobuda wacho ngaasataurira umwe naumwe ngekuti munhu unonga anacho uya akandobate chimuti chake basi. Kundobate chimuti chake kuti izvozvo okay Annaiah akuda kuonesa chichi handiti. Kubvato akandobata chimuti chake akatotaurira pa. Iwo hapasina chauchafunga. Ukandofunga kuti ndiri kuenda komangara handiti. Hana kwebva kuti tsembobva watozwe kutya ndiyo nyaya yacho. Saka uyu manje mukomana sedambudziko hatisisu tega mwaona panapa tauya pano. Tisu tandouya kuti tiuye kudini kuzouya kumira nechinyanja dzedu handiti. Titori namwana sisi edu anotorwara zvekuti haadyi, haamwi mvura, kundogara. Haakoni kugeza kana kuti chii handiti. But munhu unonga echidini echirarama zvikatobata mutoti ngatiende todini tomuchengeta paari pacho handiti. But ana babacho haana kana hanya nemwana wawo kuti mwana wacho uri kurwara handiti. Sekuti imwe munonga muri mufamily munoti sisangu handiti. Pamweni ndazoitawo musha uchazouya kudini ndichengeta. Enda kudini komuchengeta paanonga ari pacho. Asi handi kuti wakagarisika ba handiti. Izvozvo wanga ari kutotaura imwe point yaanga ari kutotaura kuti nini ndikafa anhu kwamadhomu musauye kudini kundichema. Ende izvi chiro changu chinoti nini musadini musabata. Nekuti pamwiri pake panonga patoriwo nechikwambo. Muri kuzviona. Saka zviro zvakagara zvichindotishungurudza nguva yakareba. Kubva tazoti ngatidini ngatichipesana kuti one undomuka akadini akatobuda handiti kutoenda. Ushuwa ndo zvakatoitika. Hapana kana kuzombopera mwedzi miviri obva atouya kuno. Saka takazoti zviri nani kuti nyaya dziende kure tichibatsirika. Ipapapo zvaakuchida kuchiti zvazvekuchiti tichizwisisana. Nekuti chiro ichi chinonga chisiricho chega chekuti pacha munhu wakauraya munhu umwe handiti. Unonga atori negona rake ndomataura kuti tiri kuiswa isusu. Undori negona rake kuti uyu wandomerezamo kuti wakudototanga kutoteera nguva yake utopuwa murume. Undotanga kundoteera nguva yake utopuwa murume ese ari asikana handiti. Mukomanawo ndizvo saizvozvo handiti. Saka munhu hazvisi zviro zvekuti zvakaiswa ndiana baba akashaika. Munhu akaenda kuzvitora zviro zvake ega achiri mupenyu mukuzviona. Saka isusu tingazobatsira here. Iwe waende kozvitorera zviro zvacho kana uchiziva kuti hazvisi kushanda. Unoenda kotora chiro chekuti nhasi unofamba nehwashu hauna hembe. Saka tingati vasikana vangani vari kubatwa neiyo denda irori rekuti achingobuda mazamu atopiwa murume. Zvamuri kubvunza ndiri kuzvizwa. Pari zvinezvi asikana aripo mumba mwedu isusu munetu. Zvimunetu hwana uri kumashure kwangu uri kuda kunyora izvi form 4. Wanga asiri kuda kuti aizwe yake isati izvozvo zvekuzwa kwai wapuwe chinyi munhu handiti. Asi kuti wanga ari kuzwa atopenga nokuzviona. Saka according nekuti dzimwe chechi dzaunozoenda kodini kobatsiridzwawo uchidini handiti. Zvinozondodini zvinozondobuda handiti. Musikana wabva apa uyu mumba mwawo mune 7 handiti. Umwe musikana une heti yevharanda ane green house mwamona. Mumba mwawo mune 5 asikana. Chiri kutirwadza isusu ndechekuti mune 5 kudaro. Uko aya wabva apa kumba kwawo kwamaikuru kune 4 asikana handiti. Chiri kutirwadza ndechekuti naachakatsonga achiri kuyamwa ari kubereka ana mai edu handiti. Akabva azototi paakatofamba kwacho kwatozwi ana mai kune munhu nechini une gona rekuti unongaitope chinyi.
arume kupa vana handiti. Saka pakazotirwadza ipo kuti kusvika rini zvinhu zvichindodini zvichindoitika. Isusu hedu tomboti hedu pamwe zvinozokorere kuripika, unozondozvitambira nokuti ndozviripo. Kuti ichikabviswa handiti kuti ichabviswa pendiri panapa chinode mhete yekuti iwo munhu ndiwo unochibata handiti. Asi kana munhu wacho akazochiregera kuti wachiregera une maregerero akaanoita semabatiro aiita mushonga dzake kare handiti, unozondokwanisa kuti ndiri pila yandochigara ndiri chinyi ndiri pila handiti ko aya anozozviteka. Anoita kuvhunza ndepekuti ivo vari kubatwa pane zvinhu zvinoshamisa izvo ainazvo zvokuti mungati kuti munhu zvinhu zvaakaita izvi zviri kumubatsira mukurarama kwake kana kuti pai ndataura kuti zvinobatsirei kuti iwe ubate mushonga hauna hembe, uri kufamba nehwasho mutsoka, uri kufamba kana neslipasi, asi usiku yausi kurara. Saka zvinokubatsirei kuti pane mabhizinesi here ari kuita kana kuti haana nebhizinesi raana. imi mune makore mangani nevana vangani? Ndine 27 handina mwana.